I will crush the black market. RBZ boss vows to bring stability. Azvina kumira zvakanaka. For the past 24 years, black market muZimbabwe zvibaba. It's like vanopedza masports. Vanhu vaya vekuti iwewe kana watoda kutenga foreign currency, mari dzako dzese macivil servant vaitokundwa kurarama nevanhu ivava. Utoti ukatambira mari yako, unouya uchiti zvonotsvaga kuna venda ari mustreet. Vanhu ndo vari kunzi toda vacrusha. Vachatanga vekutiza mastreets iwo. But how? Ndo pari kuti netsa manje because ichi chirwere chakanetsa chemanhingiriki for the past 24 years handiti, but panapa chakundineza kuti vari kuda unhingirina. So ndiri kuzoona mamwe dzimwe nyaya dzavangautaura panapa vari kuti these are worth pamari yavo yekanhingirikina vari kuti 2.5 tons dzegold dzavakaratidza president Mnangagwa vachiti ndo dzakabheka currency. Vari kunzi these are worth 185 million. We also said we have 100 million plus of foreign currency balances, that is 285 million. The ZiG that is circulating on the market is 80%, is 80 million, which means we are more than 3 times covered. That is the difference between ZiG and other currencies that have been circulating in the past. Apa kutoona kuti iye kati ndigavheni achiri kupinda ka kuti totanga kupinda pabasa kwakambobva ana Tsumba ana Gono vanhu vakawanda magavheni akabva vachichinjanisa vazvichiramba iye atoti aiwa dzimwe dzese dzaimboningina idzi dzanga dzingorowo mari dzawo idzodzo, but yakuuya zveso iyi ine musiyano pamari dzese urati iye ari kuti ndo the best, ndo zvimwe zviri kumupa confidence kuti I will crush the black market zvese chinchinchi. But panapa ndiri kuona zvekare nyaya iyo haisi kupera zvakanaka because ndiri kuona kuti pari kuitika makakatano akawanda panapa. Ndasangana neimwe yabva kuna advocate Fadzai Mahere vari kutaurawo kuti I had no confidence in the ZiG on Friday when the money police statement was made. Now that Dr. Ziggy has further explained it, my confidence levels are in the negative. Excuse the pun. This is how you build. Is this how you build confidence and trust in a new currency? Their fuel stations in key government departments are rejecting the funny money. Why should we accept it? You see, mari iyoyo manje ndo yakubvunza kuti ko isusu toitambira sei iyo ichirambwa nemamwe mamarkets nefuel nechinchi netimu renyu rine chitora mari United iri kuramba mari iyo imova maexpecta kuti isusu tiaccept. How ipapa apa muri kutaura kuti muda kundozocrusha black market. Ndobva ndira mberi zvakanzi so pane imwe ingataurwa paiti we won't force fuel stations to kuti vatambire manhingirikini maziga. Ndopakazonzi so who exactly do they plan to force to accept ZiG? We are all equal before the law. And ndiani vari kuda vatambire maziga acho. You see, mari iyo iyi kai iri kutemesa vanhu musoro. Honestly speaking, hatisi kunzwisa. Maybe pakusanganiswa manje zveeconomics nechinchi zvavo zvemafinance zvemari izvi zvakusanganiswa nepolitics because mapolitician it was that people like advocate Fadzai Mahere sekutaura ndikutoti advocate because team relaw kai malawyer nharo dziripo always vandawina argument ipapo haisi secret handiti, but these guys vari kuprove a point kuti ayewa isusu mari yedu yakatosimba chero pari kutonzi mari iyi haisi kuzotenga chinji vari kuti ayewa black market iri kubva yatopera. Yesh, pashaita nyaya ipapapo because black market anenge achikutengesera ma-US unongone bhegi rako remazigi uchida kutenga petro, you see, but vari kuti black market vachaicrush. I don't know how kuti vachaita vekudzinga nezvibhakera kana kuti chii. Amen. Muri Zimbabwe ndo nyaya zvekare ndakakubatira pachannel yenyu yeCulian TV unoziva kuti inini I will never disappoint. Ndogara nchiuya nenyaya dzakadai so dzakasiyana-siyana. So ndakachikokumbirisawo kuti undiudzewo kuti iwe uri kuionawo senyaya yemazigi iri kunetsa. Une confidence here pamari wakazvitarisewo. Do you think kuti mari iyi ichashanda sekutaurwa zviri kuitwa izvi? Ichinyatso vanhu vevenhingiriki black market chazvizvo. Tell me what you think in the comment section. Ndakamirira ende ndiri kupindura macomments ese.